Chingwa mda. No. Mulautara nene remko. Kumbilautara nene. You want to know what happened, what took place, and what was the main cause? Mr. President, that's what I don't Chingwa, tap to in the Bakuman, my way. Sorry, name, man. Matukudi. Zaitaga. But one second note, which I is safe, is right. Zvenyu zvaitaka? Zvangu zvaita. Mune malovs manganu? 10. Taura oneko kanzvadzi. Sister. Handizvo zviri kuitika muri yeZimbabwe. Ndofunga semaonero amuri kuita ruzhinji rwaungana kuti vange vachiwanawo chingwa mushure mekunge mota yeproton yabheuka. Parizvino asati aona driver kuti ari sei, asi munhu wese ari kusvika akananga pachingwa. So far hapana ari concerned kuti zvakamira sei kumutyairi. Asi kuzokana kuti ari imbocheka izvesi. Zvenyu zvaitaka? Zvangu zvaita. Mune malovs manganu? 10. Kwasai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndofunga nemaonero amuri kuita accident yaitika pano, chingwa charasika uyezve vanhu valuta. Vazhinji vatataura navo vati it's early Christmas box yavawana. Haisiri early Christmas yakatodarika uyezve ratori goredzva vari kufara, asi sofa hatisati takwanisa kuti tizive kuti
mutyairi ari sei hatisati takwanisa kuti tione. Tinoda kuedza kuti titsvage izvozvo toone zvakamira sei. Ndofunga muri kutozviona vanhu vakatakura. Nhai ambuya, mungada kutaura nesi? Ndezvipi zvamungade kutaura pamusoro pezvaitika izvi? Isu zvaitika tanga tichitopfuura nemota tikaona tisakirakaita ekedzeni. Vakatirega timhanye unotora chingwa ichi taona chingwa. Tinotenda zvikuru. Mazvinzwa ndozvavari kutaura. Kunyange zvazvo iri loss hombe yatoitika kukambani yeproton, but hanzi tinotenda zvikuru nechingwa. Mukatarisa chimwe chingwa chacho chatsikwa-tsikwa hachichakwanise kunge chichidyika. Chimwe chacho chiri mukati umo, asi pana apindamo ari kutoita zvekututunura achikanda kuvanhu achipa vanhu. Chingwa ichocho hachina kuafektwa neaccident yaitika. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Kuti vanoziva mugwagwa weBulawayo panonzi paFamily 24 ndipo paitikira Tsawona. Ndofunga pamuri kuona pari kubuda maarea wapo kumberi zvishoma pane miti yakawanda ndo paFamily 24. It's along Bulawayo Road. Uchangodarika White House, wadarika zvakare Snake World, ndo paitika Tsawona yaningati hombe. Hapana afa, mutyairi ararama, assistant wake ararama, asi chingwa nemotokari hazvina kurarama, zvakuvara zvikuru. Ndofunga vese vamuri kuona vearea ino yemudzimba mese umazara zvingwa, vanhu vatuta zvingwa vakaenda nazvo. Saka ndizvo zvatingati ndozvaitika mhuri yeZimbabwe kuno kuFamily 24 along Bulawayo Road. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndinovimba mucharamba muchititsingira muzvirongwa zvakasiyana-siyana zvatinoramba tichikupai seDrewmas Media. Happy New Year Zimbabwe. Muri kuona muri Zimbabwe ndo road yacho. Ngatiti bhazi ramuri kuona riri kubva uko ndiro gonyeti racho, mvura yanaya, the road is so slippery. Saka naizvozvo hanzi aedza kuapply mabrakes akatadza ndokubva asvikira kubuda mumugwagwa. Saka naizvozvo mabudiro aita ndofunga muri kuona anohita drainage zvokuti mota chimusoro chazoramba chopushwa chikabva chazopedzisira chabhenda, ndipo panga pazokuvarawo vana mutyairi. Asi totenda Mwari kuti vakwanisa kunge vachibuda vese vari vapenyu. Chakuitika ndechekuti vamwe vari kuda kuzviita ivo vari kuchengetedza lori vazvipa basa iroro, ndivo zvakare vakuluta zvakare chingwa ichocho. Ndofunga semaonera muri kuita mhuri yeZimbabwe vanofanira kunge variwo vanga vachidhiraivha ndivo vaviri vari kufamba vachienda vapindana neTsawona. Ane green ndiaratidza kuti anenge ari kurwadziwa, uyezve havana security yekuti vange vachikwanisa kuwana anomirira motokari yavo vachidzivirira ka looting iri kuitika. Dai zvagumira pachingwa chete, you never know. Vamwe vanhu vanopedzisira vakuendera mabhatiri, vamwe vanopedzisira vakutora zvinhu zvakasiyana-siyana pamota iyoyo. Ndinovimba inhau inofanira kunge ichiziviswa nekudzidziswa mhuri yeZimbabwe kuti kana pachinge paitika Tsawona, looting chaiyo chaiyo imhosva inogona kuita kuti munhu uvharirwe nguva refu. Drewmas Media,
vanzesimbisa avo valutawo vakarova pasi vasiya vakandira vanhu vakati aiwa isusu taakuenda edu paita. Asi chavaita ndechekuti vasvikotanga kukanda pasi kuti vamwe vatore vagotora vakawanda. Okay. All right. Iwe ndaona uri mukati kauchinhonga uchikandira vanhu chinge chiri pasi here. Wazviziva here kuti mhosva yaunge uchitoita iyoyo? Maiona here Drewmas media ine dzidziso murondere upenyu. Mamuona here Andrew Neshamba ane dzidziso murondere upenyu. Pari zvino mukomana uyu atozvipa basa rekunge achidistributa chingwa. Handisi kuzoti anozviziva kuti imhosva here yaari kuita iyi, zviri pamutemo here zvaari kuita izvi, asi ndiye ari kutora achikandira vanhu chingwa. Vanhu vari kutofara kuti Krismasi zvavo zvaita. Zvifunga kuti makretsi ese aya anga akazara chingwa zvinoratidza kuti hongu losi yaitika kukambani yeProton yakakura zvikuru. Uyezve zvaakuitika ndezvekuti vane makombi vanenge vachidarika zvavo vakangoona kuti ndo zviri kuitika vari kumirawo vamwe vacho vaenda ndo vanga vadzika motokari yese vanhu vakabva vapinda mulori macho vakagotanga kuburutsa. Iye zvino zviparadza kuti security hapana yati yawanika, uyezve Mwari ndiye anoziva kuti security yedu inozosvika zvenguva zvichireva kuti zvingwa zvese zviri mukati umo munguva iri kuteera munenge musisina chinhu. Chii chaitika? Chaitika chekusaka takamira apa. Saka rori ratogogori kufamba zvakanaka kachingwa chapinda. Ine nazotaka kusuweva trailer. Pakusuweva trailer driver timbunza achanzi ndazokwanisa kuti ndibate mabreak. Pakubata mabreak papa yasha control bar kunobuda muroti. Panenge bridge garapa papa. Anorovera papo apo. Saka tazomhanya manje susuka. Tise tango kusvike papa. Akane sibi yanga inayo ndo yanga ida kuroesa chiwindo but azokutambidza nepapa nemunhu. Ndarofa kuti windscreen ndozopira kwaiti. Asi maonera maita anokwara here? Kukwara driver tobuda vachifamba zvakanaka. Driver yeche anga driver ati hana kukwara but mumwe mudhara wainaye tingi vanoshanda naye ndiye arira pamuromo. But havari kufamba zvauku. Ko chingwa chatingati vanhu vamhanyira chingwa chatorwa chakawanda sei? Chingwa chatorwa ndicho chingwa makrezi amungone baba tikaziye chimwe chiri mukati umo. Chakotorwa chicho makrezi aisa chimwe chiri baba. Vanongotora chiripo chakawanda nekuwanda kwakaita makrezi kasingazozive chinhu chakawanda sei but kupinda mukati vachikanda pasi makrezi munotiwo kudii? Singazozive kuti madhiraivha acho ati chiya because chekutanga ndichange tapurisa vanhu vapona. Saka vanhu vatanga kutonhonga chingwa vanhu vanga nemakombi vasi vachimira vachitoburuka vachizadza makombi. Chingwa chatorwa mudhara. Chingwa chandwa nacho. Chingwa chandwa nacho. Ati mbona vanhu vangotora chingwa. Ichati tongo chendongo chaiwa driver nemumwe wake vapona. Zvichingwawo hanoziva. Zvamungoona vanhu vachiri kungopinda vachingotora chingwa. But vatanga kusvika ndo vatora chingwa. Haiwa chingwa chatorwa hacho chakazara.
Ndikazara. Mvura ichiri kutonaya, ndikuona mvura inozvierera. Mvura ichiri kutonaya, vanhu vanombozvitera mvura masana muri kunese munhu angatsura chingwa. Awishe sanga achitozara. NgeZimbabwe ngiyathembela sibonela ukuthi kunokwenzakaleyo kube le ngozi la udriver tangelayo udriver weproton ngiyakwazi ukuthi abaningi liyathanda isinkwa seproton. So kukhanya ngani angikwazi ukuthi kumbe irole yangikhona ithelelile kumbe ukuhambe njani emgwaqweni le ndlela lapho ukuthi irole yangikhona ithime njani yesinkwa hayi kunzima akuzwisiseki but siyabonga uNkulunkulu ukuthi bonke kade bebabili baphumile benjani bephume be-right abafanga but abantu abaningi sithe sizama ukuthi sikhulume labo bathi hayi umnyaka omutsha uqalise kahle nje uqalise ngento zamahara kuyisinkwa mana from heaven but mana from heaven yangikhona kulabanye abalimileyo ndofakachera imva mavaudza futi kuti imhosva iyoyi kuwanikwa uchitora paTsawona muleZimbabwe njengoba le muzi and ukuthi hayi ukuthi utholakale nje ubhodabhoda uthatha izinkwa lapho ube le ngozi khona or kube le accident khona hayi kulicala so muleZimbabwe mana from heaven leyi ilama consequences. Sengikwadzise muleZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Drewmas Media,